Hello? Big. Securizei. Pouco. Ndinobatwa nemhupi chete. Ndinonga kubata kana ndichitora newe chete. Mama ndatobatwa neupenyu. Wakarara nani? Kukurisei. Ati wakarara naniko? Kangu. Yeah? Kangu. Che? Handisi kunzwika here. Hausi kunzwika ndati wakarara nani? Mwana. Tokuita sei ikoko kune. Kuita sei ikoko? Purisa awandisa muZimbabwe muno chasungaona nevasina mhosva vese. Yes. Hmm? Kana waswera pinda zvandabvunza, it's okay. Kutadza here kana kuti kutobvunza wangu kuti koindawo zvaita sei nhasi kudaro. Tikungobvunzawo neniwo kuti ungoda kungopindirwa wani ansa chete. Gore rino vanhu tichatoswa tikazvirega. Nekuti? Zvakuitika munyika. Munyika mei? Time ring. Muri kundichinjira nyaya, muri kuzama kuti kudini? Kuichinja chako chako. Saka nyaya dzamuri kutaura zviri kubva kupi zvemunyika zvakudii zvanotaura zvapinda papi? Ndinotogutikana hangu kuti gore rino. Zvinei negore rino zvamuri kutaura izvozvo, ndati zvone makarara nani? Handizeti ndopindira ndichiti kudii ikoko. Iri bho fine, ndazvishina. Kuri ndikiri ndonaniko.